baba vacho akafaine 3 years. Ndikamurira kusvika kuma20 chakadaro ndopakazotanga tanga. Right. Makadi wazukuru wangu. Tinofarira sekuti makadiwa. Use msukuru anzanzi rake zvike musana. Anonzi Nyasha. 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 All right. Shame. Tauri. Dairi 3 years dzese. Baba akangotanga kuramba zita rake kuti handisi Nyasha. Dairi munhu chero ukamutaudza. Anongonyarara. Right. Munobva kupi nemuzukuru wangu? Inini sekuru ini ndobva kugokwe. Pachivinjerere. Mwana uyu ndiye anobva kusanyati. Chifoshe. Okay. Ane makore mangani mwana uyu? Nyasha izvi akakwanisa 28 years musi wa 27 August. Gorero rinoira ane 28. 28 years. Ane 28 years. Ane 28 years. Zvoda angatoni asingarwari ndi atone vana vake vaviri. Kana vatatu. Vadiko hari vatone vana vanosvika kuvatatu. Ini munoona ngani? Indi nevana vaviri. Wokutanga ndo. Wokutanga ndiye Nyasha ari kurwara. We number 2. We number 2 musikana futi aripo ari kugogo. Akarohwa. Aiwa anakurohwa. Mwana arikutoda kutoenda kuchikoro atoshayiwa mari yechikoro akapedza form 6 gore rakapera. Saka ndichikwanisa kushanda ndi mwana wemari kuti aende kuchikoro angafanira kuenda kuuniversity gore rino kuti akapasa chikoro. Asi mari haisi kubatika. Saka pari zvino sofa mugara kupi? Pari zvino izvi sekuru indogara kugokwe. Indogara kugokwe Sende. Zvakanaka. Ndiko kwandinogara. Asi nekurwara kwomwana uye zvinofunga ndani mwedzi mitatu ndisiri kugokwe Sende. Ndiri kusanyati kumusha kwaanoberekwa. Kuburukidza nekunge ndatumwa nachivinjerere wekumusha kwangu gokwe. Nokuti ndakandaenda kwavari ndichinokumbira kuti ini ndaremerwa nedambudziko rekurwara kwemwana ndiri umwe chete. Vekumusha kwake hama dzababa vake hapana kuswederawo padhuze naye kana kuti vatarise kuti zviri kufamba sei hapana. Saka ndakazopedzisira ndaenda kwachivinjerere kuti ndidaidzirewo vabereki vemwana uyu vaitewo kuti varapise mwana. Saka pakudaidzwa ikoko futi havana kuuya kwachivinjerere. Ivo vari kuramba kuuya? Vari kundirambira zvachose. Ndo zvavari kuratidza. Vari kuti kudii ivo vabereki vemwana uyu? Vabereki vemwana uyu ndingati pakatanga kurwara mwana uyu 2020 ndakaudzawo vanhu mwana arwara nekuti mwana akarwara zvinoshamisa zvisina kana aiziva kuti kurwara kwakadaro ndekwerudzii. Asi ini semunhu akangoyo handizivi ndakangoita chivindi. Asi pandakavaudza hapana akakwanisa kuuya kuzoona mwana. Umwe chete wandaitaura naye Stere wandandiri padhuze naye anga ari mutini sister wababa vake aigara kuMebbrain muno muHarare. Tete vaingonditi fambai maiguru. Hapana zvekumusha kwedu zvamanzwa here, fambai. Hapana zvekumusha kwedu zvamanzwa here, ndiye wandaingotaura naye. Saka ndazoona kuti vanhu vese hapana akakwanisa kuuya kugokwe kumusha kwangu kuti vazoona mwana. Handakwanisa kumbovapomera mhosva ndakangotopa kukundikanawo kana kushaya mari. Saka ndakabva ndazoti 2021 tete mutini sister wababa vake uyu vakashayika muno muHarare kuMebbrain. Ndikatoona kuti chiro zvakaoma sei mwana airwara zvisingaiti asi ndakatomanikidzira kuti nditomutakura. Anga asingafambiki naye kuti ubve naye ugoko usina transport yako. Zvazvo zvokutosunga kusamubhazi mvura haanu for 3 years. Mvura haanu, haatauri, anogara akamira pazuva, anorova vanhu nezvibhakera. Zvokuti nguva zhinji tovata pasi pemubhedha. Nehama dzangu, tovata pasi pemubhedha mumba. Ukanamata anokurova. Ukamupa chikafu, haadyi chikafu, anogona kunge achida kudya asi anotasi kuti anorambidzwa kuti siya, otosiya pasi otoregera. Asi achitanga kurwara, ndopakambodya zvisiri normal. Aidya zvekuti akapedza chikafu chandamuisira mundiro anotora changotora cheumwe munin'ina wake uya otora ndiro dzese oda kudya zvese. Zvekuti akatosvika pakutotya nazvo kuti zvinhu zverudzi kuti munhu ari kudya zvisiri normal. Tizoonazve akusema chikafu chehashadya. Saka kurwara kwake kwese. Saka vazodaro ndaona kuti vatadza kuzomuona ugokwe. Indakabva ndatirega ndini naye kuHarare mwana wayo kwaita nhamo nondoziva kuti vanhu vese vachakubva kumusha kwake kusanyati vanenge vari kuMebbrain. Saka ndakamutakura zveshuwa mwana ndikasvika naye. Ndiine tarisiro yekuti ndofunga vanhu vachanomuonawo kumusha kwake vakamubatsira. Asi ndakasvika. Ndasvika ipapo mwana akatowedzera kurwara. Vana bamukuru vake vanga varipo, vana tete vake vanga varipo. Asi mwana akandiratidza kurwara. Nekuti 2 days dzandakaita ipapo aivati akamira. Vanhu vese vakavata murufu zvezvebhokisi chitunha chinenge chiri. Iye aingoti akamira kudai. Ende pakumira ipapo aipota achindibata roko nokuti haasi kutaura 3 years. Aingondibata roko zvekupasai nekuti handi. Achindidhonza kuti tibude gate. Achindidhonza kuti tibude gate. Saka kunwa mvura kana kudya kwanga asingachidyi kana kunwa mvura
ndaita kuradzika pasi ndomugara ndosunga pamaoko noti anorova ndobata mhino idzi ndichidira mvura chero nemumhino chero nemukano nekachibhotoro so ndokunwa mvura kwaita 3 dzekurwara kwake nyasha. Saka ipapa baba mukuru vake vanga varipo vana tete vanga varipo asi ndakangoona hapana ari kuratidza kuti pana vandasvika nemunhu ari kurwara zvino ndakatanga kuita zvekutomboti ndichituma muzukuru wangu wechikomana muzukuru ndiudzirewo baba kuti mwana ari kurwara. Muzukuru aya chaenda ndoti sekuru imhuri yenyu mwana ari kurwara ina ndamboona respondi yavo kusvika ndega ndaenda ndinogara padhuze nababa mukuru wangu ndikaita zvekutomuchira kuti bamukuru ndokumbira kuti timbofamba nemwana wenyu timbobuda kuti tsvage kunzewo kana tikaona pane mapositori timboenda nemwana wedu tione kuti kurwara kwemwana chii. Bamukuru havana kundipindura. Bamukuru havana kundibvunza kana kuti mwana ari kurwara zvakatanga sei kana kuti akatanga rini havana kutaura neni havana kundipindura. Asi manje pandaikumbira kuti ndokumbirawo kuti timbofamba mudzimai wavo bamukuru vangu aizvinzwa vaisuka ndirovarisa mwe pasaidha ndo vakakwanisa kundipindura vakati izvo munongobuda mega munongoenda chero kwamabuda uko vanowanikwa mapositori avanowanikwa munongofamba mega mukaenda handina kukwanisa futi kuita nharo navo kana kuvapindura kuti zvokurevei. Chandakazongopedzisira ndaita vaundisha kuti ndakazokumbira bamukuru vangu ndikati bamukuru ndokumbira kuti nditore mwana wenyu mbobuda ndiende kuchitungwisa kuna bamukuru vangu murume wasisi wangu kumusha kwangu vakakwanisa kungotora 5 years muhomwe mavo ndobva vandipa futi ndobva ndatokwira motikari ndobva ndabva ndikabva ndaenda kuchitungwisa. Saka ndakanogara nemwana kuchitungwisa tichitanga ndichienda mumapositori achinetsa zvokuti aingoti akaziva kuti ndakatomboenda kune vamwe vanobatsira vanonzi amene vanonzi sekuru kafera so ndakaendeswa kuna bamukuru vangu vavo. Saka ina hangu ndakanosvikawo ndikaonawo zvaiitikawo ikoko handina kuzokwanisa kunyanya kugarako ndakabva ndikasiya ndangoono wangu treatment dzacho nokuti vakasvika vakuda kundiwandisira kuchipatara zvekuti ndakatomboenda kuchitungwisa general hospital handikazoona kuti hazvisi kundiitira ndikabva tikagara tichiendera muchitungwisa tichitambudzika zvokuti taiti akangoziva kuti pane kwatinoda kuenda kunobatsirwa kwati mukamboenda Chete kana makudzoka naye anenge achinetsa zvekurova zvekudii kana kusvetuka pasi achizvirovera mutara achikuvara mapendekete achipondwa nekurwara toilet chaenda kuti pandakabva naye kumebhoreni ikoko kwakuri kupera kwaAugust zvekuma 27 August 29 amene akazokwanisa kuti mudumbu make mufambe kunzi munhu aenda mutoilet musi wa13 August 2 weeks asina kuenda kutoilet ndokurarama kuita mwanawo zvekuti izvo zviri kutaura kwandiri kuita naye pano munhu akaoma ave nechikumba chaomarara muviri wese akanga ari munhu mutsvuku akachena asina kana pakakuvara asi izvo muviri wake wese wasvetwa mvura nenyaya yekuti ari kudhirena mvura iyi anodhirena zvekuti anonyoresa hembe dzake anonyoresa kana pasa anomuka mapilo akanyorova nzeve dzakazara mvura iri kubuda mukamba zvekuti mvura iyi kuti ibude kudai inini mwana asati arwara ndakarota mwana achitemwa nenyoka pamusoro ndobva ndati chii chirikuda kuitika kumwana pasina nguva yakambokura kana 2 weeks dzinambokwana mwana wakangozotanga kuchema mumusi akati musoro wangu watsemuka. Saka musoro watsemuka kudaro ndakatombomusiya ndikamhanya kuno kuHarare ndairwarirwa namainini wangu kuruwa ndikamusiya akadaro vanhu vandasiya navo mwana munin'ina wake akatanga kuona kuti mama dzokai sisinyasha vari kurwara dzokai mama akapedzisira kudya chikafu ndofunga chiri 3 chishanu mugovera svondo ndichizodzoka kubva kuno kuHarare chienda kusvika ugoko chiona munhu havati haagari pasi havati akada kunwa mvura aita zvongodai kapu kumuromo aisviki kumuromo ogadzika pasi akada kugara pasi anongoedzesera kugara pasi kudai osumuka. Saka akaita mazuva akasvika kana 7 days asina kudya asina kunwa asina kuvata zvekuti musi wandakazoti ndasvika nchibva kuHarare akasumudza kettle dziya dzatoisa mvura dzeplastic dzekuti vanhu vageze maoko akangoisumudza ine mvura nobva kuratidza kuti akanga akaomerwa zvekuti handina kuona zvakarara. Saka ndakasvika ndikamutora ndobva taenda kuGogo hospital vakangosvika vakakwanisa kumisa drip asi drip racho pamubhedha akanga asingavati pamubhedha aibva pamubhedha aidambura tambo dzaanenge akabayirwa dzaidambura achibvisa osumuka ondomirawo asi aitaura ari muchipatara imomo aita sekuti ane vanhu vari kutaura navo kana sekuti anobvunzwa nokuti aingoti handizivi ini chiko handizivi hameno ndo zvaingotaura. Chikafu chikauya chemuchipatara hapana chikafu chaidya aisingadyi kana porridge kana sadza haana kudya ndofunga ndakagara naye muchipatara 10 days rechi11 ndomba ndabuda muchipatara imomo ndaitomuisa manepo semwana nokuti aingomesa mvura aingozviitira weti akavata zvekuti dhokta akasvika pakuti toda kumisa mapaipi ekudhirena weti ini ndikaramba ndikati mwana wangu zvakadaro zvandizvidi ndiregai ndinomumonita ndisa manepi ndakaemisa manepi kuseni kwega kwega ndichimuka ndichiwacha machira ake ndichinanika uko pavasingamboni kuti nokuti vanga sikati kuti panenge akavata panyoro ndichingodaro kusvika tabuda muchipatara
tabuda muchipatara nobva taenda kumba kuzotanga kumudzidzisa zvekudya kutanga kubika ende sese wangu ari kumushaya ikoko vakatombondipa mombe vakatirapisai mwana wa pakaita vamwana vaifamba wamhina wamwe wainzi sekuru ana vakanga vabva kupi vakati zvishoma izvi asi sekuru vakateverera mashure moumwe munhu wandakaandaona kugokwe 2021 umwe futi aiti ndisekuru vanga raona tsika mutande vakati zvishoma asi akasvika akati mwana uyu ari kuitwa mudzimai wezvikwambo zvana baba vake kumusha kwake ndekupi ndikati ndokusanya tikawasarira kuchicha zvikanzi ari kuitwa mudzimai wezvikwambo ndipei mombe mbiri vanga vakandipei mombe mbiri ini handina mombe kana imwe chete handina ndinondaudza sisi wangu vangu vari kumusha vakati vanozvigona here ndingakupe mombe yangu imwe chete ngavarapawo mwana tivangoti munhu ararama ndomba munhu uya kuti ati mombe handisi kuida inotinwa sei inosvika nani kuno ndomba ndasvika pakuti ndine mwana wasisi wangu anoshanda kuSouth Africa muchidzimai ndikati vedue pane munhu ari kuda kubatsira nyasha asi vari kuda mombe mbiri handina kana kuti mari yemombe akati mainini zvishoma izvo ndine raundi yangu yandakatamba kuno kuSouth Africa regai ndikupei mari yangu yeraundi mwana abatsirwe ndichazondipo imwe nguva kana mashanda akandipa 400 US munhu wechidzimai nanhasi handisati ndaidzosera handisati ndamupa mari yake chikwereti izvozvo ndikapa 400 US ndikapa sekuru vaya ndione chavari kuita sekuru vaya hapana autotamba newe kana uchototora nyaya dzisina basa zvisingatotauriki pavanhu hapana chiri kubatsirwa mwana wayo hapana chaitika kusvika ndatozviregera futi chief njelele manje vakanga variko chief yekumusha kwangu vakatozviona vakatoziva nyaya yacho zvokuti izvozvizvi vaitonditi munhu iyeye afanira kuti asungwe adzosere mari iyoyo mudzosere muridzi wemari saka tichingodaro tichingodaro hapana chazvakaita ndazombodzimara ndazoenda kune imwe chechi kuti inonzi yependakosti iri kudhoneni uko ndaenda naye mwana vambonomuzamawo 3 months dzese tiri ikoko hapana chaita akaendeswa mumvura akanyikwa mumajorodhani hapana chinobva pamwana hapana chinorapika kana one chekuti unoti ambopuhwa vamwe vaiuyawo munoisa kana mvura nemumhino ma 5 liters emvura akadirwa vamwe sekuru vakazotora mombe iyoyo vangosvika pamba pedu vakachera gomba raipinda kusvika umu saka gomba iro raicherwa rocherwa imwe mhango inoenda uko yodirwa marasha mbenoiswa mushonga iye utorwa uradzikwa mugomba potorwa zijira rovharwa gomba kuti ndi ari imomo zvokuti indaiti unzisarai kumba zvokuti kana dai zvaigona kuti afire mugomba iroro mwana aifanira kufira mugomba remunhu akatora mombe inobudza akati wandei angoita 4-5 days achiya pamba pedu munhu vangosiyana nazvo ndokutorega ndomva titora mombe iyo ndokuenda sisi vangu akaita zvina basa mombe neyangu yandakarima yandakashanda regai mombe vadye zvava zvina mhosva ndaenda kuti mwana ararama tikangosiyawo zvakadaro ndichingoramba ndichingofamba ndichingodaro last year ipapo ndagara papadhoneni papapo zvashaya basa ndadzokera kumusha this year ndazoti kudi ndazotora tsamba yanga yanyorwa nachief njelele andakazoenda kwachief njelele gore rino iri 2023 ino ndofunga muna naFebruary March ndikanoti ndinokumbirawo kuti hama dzemwana wangu vauyewo varapise mwana shuwa kwakaenda masamoni akaenda kusanyati vamukuru vari pamusha vaya vakambondipindura kuti izvo wauya neguva vakasvika vakati kumupurisa wamambo handisungwini handina mutemo mberi kwangu ngazvionere mukadzi ye ngazvionere akaramba kugarwa naka regai azvionere nemwana wake chief njereva una kuti zvadaro vanhu vayaramba kuuya kusungwa nobva vandipa tsamba yekuti ndichienda kuna chief wezhere kusanyati kunoendawo kumusha kwemwana ndobva ndaenda kwachief wekumusha kwake netsamba iya saka ndakaenda kwachief ndofunga ndakazoenda muna September tsamba ndapuhwa muna naApril nokuti unenge uchinetseka kufamba womboda kutsvaga mari munhu wacho arinetsa kufamba naye so neifamba naye nedzimota togona kuti tikapinda mukombi mune vanhu anogona kungopatira nevanhu mungorowa kana uchenderedza vanhu autorowa vanhu chero mukaenda pachechi anogona kungotanga kurovana nevanhu vanenge varipo saka kufamba naye unenge watozvipira ende panenge pakatoipa ndasvika kwachief kuya ndakasvika kwachief ndobva ndaonekwa nevanhu veukama hwake andiri mumafamilies vamwe ndokwa mukuru vamwe ndokwana saka vamwe vaya vari nechekure vakana bamukuru pavakanzwa ndichinzi ndauya nenyaya kuti inde kuna chief yekusungisa vanhu kuti havasi kurapisa mwana vakambva vandirambidza kana regai tinogara pasi paukama hwedu titaurirane tibatsire kuti mwana anorapwa sei tadaro vari kushedzwa vana bamukuru vayo vakasiyira baba vake mukaka kuti vave padhuze vabatiki havauyi pane vamwe kusvika ndazotumwazve kuti itokwirai bhasi muinde munosvika pavari chaipo kwete zvifoni izvi ndanosvika pavari paya bamukuru ndakutumwai munodiwa nana bamukuru vasarawo kuti muzotaurirana nezvekuti mwana urapwa sei vakadaro ndokumbouya bamukuru vaya ndokumboita setinotaurirana ndokumboungana ndokutombofamba pamwe patakamboenda mumachechi tomboenda tese
asi bamukuru vangu vakazongoti tizazve ndokuzokera musha kwavo ndokunogara mwedzi wese ndichimbotambudzika ndiri kusanyati mwana anorwara hamwe mvura kunopisa ndakafunga kuti anofira kusanyati nekuomerwa inini wondomborwara ini ndotorwara ndikutoona ndichiri kuti batsira mwana wangu chaiko chaiko kuri kundinetsei zvekuti ndikaita zvekutamba ndogona pamwe kudonha ndikatotadza kubatsira mwana saka ndichingodaro ndatozoona kuti zvaoma futi ndikatoona kuti ndidzokere futi kuna chifozhe ndakadzokera kechipiri kuna chifozhe kuti hapana chiri kufamba mwana haasi kurapa akangodaro haanwe mvura haavati anoswera achifamba anoswera akamira pazuva haanwe mvura haana kana futi raanodya zvekuti kana muviri wake zvino wakaomerwa wakapererwa nemvura yese chero paanenge akagara anoita zvekuswededzwa anenge achishungurudzwa chete kurwara kwake kushungurudzwa kusanwa mvura kugara akamira pazuva kurova ipapa hapana mbomira zvakanaka mwana ari kutambudzika zvekuti nasana mbona zvakadaro pandiri kuti ndakamboenda naye kuchitungwiza ivo achibva pahama dzake akanorova munhu akanorova mamaiguru vangu vakapotsa kutadza kumuka akangorova munhu nekuseri kworuoko kamwe chete munhu akavata zvemaminitsi akati wandei tichifenda munhu kuti amuke munhu akakura akapotsa atadza kumuka munhu iyeye arohwa nemwana we ndokuzoti papaya ndokutozoti babangu munhu amuka ende munhu iyeye haana kurwa kamwe chete takaenda kune imwe chechi muno muharare vamwe vanonzi apostoli amene kutaura nemasitei vanoda kwakaipa asi kuchechi saka takangosvika muchechi imomo zvikanzi mwana uyo anani musikana anani munhu arwari hanzi akanongorwa tsoka akadidi hamezva saka pakangonzi anani ndinobva ndasumuka ndimunobva masumuka kuende mberi kuti mauda unobatsirwa tasumuka maiguru vangu vasumukawo bamukuru vangu vandandinawo murume wasisi vangu vasumukawo tangoti tinomira takutarisa vanhu kudai ndikanzwa yarira kuna maiguru vaya mberi kwavanhu varohwa mai vaya varohwa ndopavakatanga reka kuti kaiva kari kechipiri ndopavakatanga kurohwa tagara pasi tazoti taenda kumba tine zvatakatapuwawo zvataishandisa zvimasouti zvatakatapuwa kuchechikoko nezvimafuta futa saka takashandisa zvimasouti zvezve pataenda kunorasa mvura takafamba takawanda takadaro ndopakarohwa uyo akamba arohwa zvekuti akaita nguva asina kumuka saka kurwara kwemwana wako ndopakuru kunditambudzira kuti mwana pari zvinotara kwandiri kuita chero ndiri pandizivi kuti tichagona here kufamba mutsinga dzake tsinga dzake muviri wake usisina mvura una ropa chikafu chaicho hacho anoti akada kuti angoti idye chini anorambidza akada kuvata chero kuvata chake cheko asi kuvata uku paanongonoisa musoro papiro kudai anomutswa very fast saka ari kuvata akamira achifamba achida kubuda mumba anoda kubuda kana nekumudhuri vanochaita kubuda napo anoita sekuti anenge achitya anenge achitinhwa ane zvaanenge achiona zvinenge zvichimufambisa achitiza uko anomuguma kukona iyo achida kutobuda kuenda saka ndashaya kuziva kuti marwariro akadai soka ndeerudzi zvo ndichi nenguva yandakatombosvika pakuti ndakatomboenda kwatilde ndichida kuti ndinotsvagawo rubatsiro kumaredhi ndizi ndanzwa sekuru vataura iyo sekuru tisati tabvunza mimwe mubvunzo kuna amai maiteerera kanyaya yemuzukuru akaya panapo mane esi wanongi napo ndanayo ndakapanabaisani ndakatokwanisa vanokimisani akatanga kutaura manje manje mazu mashomanini ari panzapo pane zvinhu zvandandedzi kutsanangura chekuti anzi mwana wamambo unanda kuna muzukuru ane nyaya dzakawanda dzaataura kune zviitiko zvikutoitika mukurarama zvakafana nezvozvo kune chekutanga chekuti wakafirwa nemurume unofanira kuva newirirano nehama dzemurume ndizvo chekutanga chechitu dzimwe hama dzinochiva mukadzi anenge asara but iwewe unenge uchigarisana nemurume wako unenge uchitoona kuti hongu ndiri kugarisana nemurume but hama idzi hadzina rudo kana murume wangu achinge afa unogona kuzvipira kuti hazvitori nani hazvo zvedzinza iri zvaramba kana musara pavana akanzi avepo handizokwanisa kuti ndizova nemusara pavana ndichizopinda naye mubedroom saka mwana baba manje vanenge vari kutoda kutotopinda nemukadzi wemubedroom kuti umuita mukadzi
vakazimisira pavanhu. Saka inhangu inine nhaka yagara iripo zvayo, but mazuva ano kuda kuti nhaka nechitanga ngaingova ingori nhaka yekuona vana kwete nhaka yamai, because chauraya mukoma waka uchizive kana chauraya munin'ina waka uchite sei auchizive. Saka ndesaka zvichinzi kuva nekugara wakarongeka pamhuri yako kuitira kuti mangwana musi waunofa zvinogona kubatsira mhuri. Vane muromo wakazobvisa kuzoti handi makaramba kugara kunaka. Kugara nako havana kuramba sekuti nhaka inogarwa mazuva ano chokuti hakusina nhaka inogarwa kuti inowana mukadzi kupinda naye mubedroom. Chakauraya hama yako unoendesei hapana uchiziva. Nhau iyi zviri kubva mumusha makaberekwa mwana kune kakupfidzisana karipo kana kuti kakurongerana zvinhu zvakaipa pamusoro pemwana. Saka takutotanga basa tiite go back to sender. Kwamambo vanoenda vanonzwa nyaya yavo, vadzuka vabva kwamambo musi wa 1 December vanofanira vari papi vari panapo toti tingafanirwisei nhau iyi nekuti mwana uyu ari kutambura zveshuwa, mvura haanwe, haadyi chikafu. Kune vamwe vanhu vanenge vachiti hakuna zvakadaro, asi kune vamwe kusangana nemasituation yakatenge iwaya yari kuonekwa izvi zvine maziso, asi umwe munhu haagoni kuzvibhiliva nechikonza kuti asati ambosangana nazvo. Ukasangana nesituation zvakafanana nekuti umwe munhu haabhilive kuti kunze kuno kune mbavha, umwe munhu haabhilive kuti kunze kuno kune varoya, umwe munhu haabhilive kuti munhu anodyiwa, asi wakasangana nechitiko ichocho tozoziva kuti right, saka munhu anodyiwa naye, saka munhu anoroyiwa naye, saka munhu anobirwa, nekuti unonge wasangana nazvo. Ende kufumura nyaya dzakadai so idonzvo rokuti kuna vamwe vanhu vasinga kuti vadzidze, vamwe vanhu vaone. Ende muzukuru wangu haasi yega nedambudziko irori, kune vakatowandisa izvezvi pane dambudziko rakafanana rakasangana naro irori rekuti hama dzemufi, hama yakangofa vasina basa nazvo. Asi kuti dai nhasi uno muzukuru uyu ari minister kana kuti ari prime minister kana kuti ari president kana kuti amheno basa raari kuita rinopa mari behama dzichida kudai so mwana wahama yedu nokuti hapana urwere. Saka iwe muzukuru uri kuona vhidhiyo iyi, hama yako yakafa, chengeta vana vemufi nokuti ropa renu. Handimazvona zvinoita Mwari achapora ona muzukuru wangu achapora, vadzimu naMwari vachamuitira nyasha, achararama, achava nechipo chakakura, vachazomuda. Tine muzukuru uya kana uchiri kurangarira Sly uya ukuya panapa achirumwa nesipunu uya wekusouth Africa weku-UK akazofona akati marapiruridzi yayo yanopa anga asingamwe futi mvura. Ndakasangana naye mai manje apa paGlenora apa, uchamuziva. Tine musikana wewe futi arwara wewe aimba dzinziyo dzechapreso kakapora. Tine vakomana vari panapa vaisungwa kudzimba dzavo, vakomana varwara nedambudziko uye haapengo asi anorwara. Vanopenga ndiwo muri kuona vakomana vari panapa vaipenga havachapenga, vaipenga zvokuti zviri ndikona kuti mutu wati muzukuru ndotomba mari muzukuru enomutsvagirawo chakati achitoenda nomutenga achitodzoka nesitemu kuti ndaya nachichi zvinosvitsa muzukuru zvinopera. Unyazwa kuti hapengi nochitero haagezi ega ndomugezesa muviri kubva kurwara gezi kana ari semazino seku kubva 2020 muna September kusvika nhasi patakagara pano haatozivi kuti tukubva tine COVID zvakadii. Mazino arikugara akaruma kudai, akavhura muromo kuti mvura yakatemwa musoro iri kubuda igone kubuda. Haatozivi kuti kunogezwa. Ndini ndomugeza everyday muviri, kana ndisingatomugeza haagezi. Apa pati kuti arikugara akanyarara
anogara akanyarara. Asi ndikati pandomupambura ndikamurazika pasi apa ndomusunga pamwe ndosungira pamubhedha pamwe paduri pamwe padanda. Apa ndinenge ndichirwa sekuru mwana ndiroche ndozogara mwiri wese ndotase ndogara nekiti ndinotswinya. Ipapo pandomugara ndomupambura ndidai anozondikurira simba ondirasira kuti wakundijairira ndopanotaura ndopamunongozwa kutaura wakundijairira kana kuti kushata onyarara. Akupenga apengi chero bvudzi yake apengi kana banana kuti ase unotasva kuti hatisebenzi asi akuta sekuti seakachinjwa kuta sekuti iyo chakamugara chakati hama dzangu dziri kupindaendese kumusha kwangu chimhepo icho checho choita sechimwe chinhu chinorova chiri kugara chirume. Dambudziko ripo apa nderekuti ava vakangoroya vachiti iwe uite zvavanoda iwe anditi uwe mukadzi wavo vateerere. Saka iwe nenharo kuti zvingaita kuti murume wangu afa ndizinogarwa naye nekuti zvesekuru ndo pane challenge iripo chete nyaya yekuda kuti aite mudzimai. Pamwe dzimwe dzungu angona ndiwo akatouraya murume kuti asikuita se asana kuti ndizvozvo pamwe ngozasiva mudzimu ndizvozvo sekuru. Saka ndo mashoko angu. Saka zvinopera nekuti chero ukafamba mumachechi mumapostoro pawangosvika unongazvanzonzi ari kuti save ropa rake mari ari kushandiswa pfungwa dzake hadzimo dzakatorwa ndo dzikushandiswa mabhizinesi zvinopera. Asangano hweya wakasiyana panapa ukasiyana sina tine vakomana izvo ndinototi vanhu vaya muswatinoziva sekurusaizi kune kwakudonha-donha mota yakashama mahuni nekuti sekuru izvi kana muchotaura zvinopera zvinogona kutoshamisa vanhu vekwandinogara kudunhu randinogara kazhinji inogara kukwesende chief wekugoko vanonzi chief njerere vavo kana akazopora mwana we zvichashamisa ine ndinotonopupura ine kutonovaudza kuti mwana wayo akamuraramisa ndini ende sekuru zvichatoshamisa vanhu vamwe vatopedza kuti uye akutongogara akadara atopora. takaitaisana aimba muzika yajapres zvakatopera. Sekuru handizivi kuti munga saka kuno kumakauya nese kuno kuti chekutanga makanzwa seini zvasekuru kaneko indakati ndiri ku sekuru kanengo ndinenge ndakamboti inzwei ndichaziva akambondiudza nyaya yeyu ngati ndiri kugokwa ndo ndatombofona ndiri kumba kwangu andinogara kumushache kwandozvara ndikandotambofonera sekuru ava ndo ndafona saka ndakafona ndichida kuita zvokutotaura semunhu atoziva kuti nditoti sekuru mwana wangu anenge akagara nezvikwamba asi munhu wandakataura naye handizivi ndisekuru here kuti pane akandipindura akatondipindura munyaya yakati haufaniri kutiudza zvekurwara mwana hausi mudzimu unoziva wega uchaona kuti mwana arwara naye. Ndobva ndangotoonekuda mena ndokungogara ndobva ndazoti muna juni ndakazomboenda ari kutya ndakutiza muna juni ndakazombonzwa vanonzi Chete ndinozotaura maseva ino kwandakazomboendawo futi kunobatsirwa vanhu ndokwandakatanga kunzwa vamwe vanonzi sekuru tashu ndakaitatidzwa mavhidhiyo nomwe mukadzi pafoni so saka ndanzwa sekuru vaya ndobva ndadzokera kugokwe ndiri kugokwe ndobva ndazofunga zvokuenda kusanyati ndiri kusanyati ndopandakaona vanhu vaingotaura ndakasvika pachief scott pachief hosheri vanhu vakati vaona mwana vakati ini mukunetseka nemwana uyu kuharare kuna sekuru vari kuita zvinhu izvi takati vaona vakauya kuno kusanyati manje kusendi chausuku vanonzi sekuru tashu vaitaurwa sekuru tashu ivavo ndobva ndazvinzwa ndobva ndaratidzwa kavhidhiyo vandakaona mufoni ndakagara ndiko kusanyati kumaruzeva iko ndomva vamwe handiti makamboona here kune vanonzi sekuru kanengo ati sekuru kanengo sekuru kanengo handivazivi ndoziva sekuru tashu zvikanzi regai tikuratidzai vhidhiyo ravo ndobva ndaratidzwa vhidhiyo ramelisa riri mufoni mangu ndobva ndaona vhidhiyo ramelisa ndobva ndanzwa zvayakataura sisi vamelisa vaive navachirwara ndaidai ndikangosvika ndikapuhwa nasekuru mushonga zvikamba zvadai ndikati manje saka ndaindongoti manje ndokuinda sei kwasekuru ndokuinda sei ndoita sei mari ndoita sei handisi kumusha kwangu ndiri kumusha kwake mari handisi kuiwana saka ndiri kokoko kune vamwe vanhu kama vakamboita wakatsitsa vamwe vanenge vari kuna South Africa vanoshanda vana kumiro ndataura kuti mari iri kunetsa ndo vakamboti regai tigomukandira mari vaisamuzivawo asi kungonzwa sei nengoziva kuti yama yedu munenge musina mboona naka vamwe vanhu ndobva vanhu vambokanda saka akangokandirwawo kamari kakasvika pa$90 ndo mari yandakawana ndiri kofuti kusanyati ndakubvisa 90 iya ndobvoti chikafu anoda mazuva uyu andachi mari iri ngopera ndaenda kukoti kuya futi mari yayo kwafika iri kupera
yasara ndangosungirira ndamboona wari kumusha kwangu ambonditumira ndangosungira ikangosvika chete 150 ndikazoona mari yangu yasvika 150. Saka problem yakanga yakuti ndionosvika sei manje kuHarare ndiri mumaoko evanhu vekumusha uko chifari kurwisana nevabereki vake kuti vafambe nemwana yarapisa kuHarare. Saka takazoti mukurwisana ikoko zvakazogona kuti ndiuye kukadoma natete vake vari kuHeathcliff. Patakangouya kukadoma uko ndikabva ndatoti ini ndikati apa ndatotasanzira kuHarare ndikati kuna tete vaida kuenda kuneni kuba kwavo ndikati sekuru vangu varwara kuWarren Park kuHarare ndoda kusvika kuWarren Park tete hanchaendi nemi kuba kwenu ndobva ndatoburuka kuWarren Park ndobva ndaenda kuWarren Park ndokugona kuya kwandakazoita kuno ndikati ndotonokusvika chete ndokukwanisa kuya kwasekuru kwanenge kwandakazoita. Okay. Mati parufu vachimuona akadai so mangozoti makazonotaura nabangu hapana kana hama yangu yakamboyo 1 kungosivunza kuti nai urwere hwemwana uyu parufu vachimuona handi sekutaura kwamaita kuti kofini iri kumberi vanhese vakagara pakati yangu yekurara iye akaita se akamira hapana kana hama yakauya ikazovunza kuti nekuti kana achitaura hama ndikuda kureva hama vanhu vechikuru vakasiyira baba vake kuyani hapana vandakaona akataura neni kuti ati mwana wechi chiri kuitika kuti kana kungototi ngatifambei nemwana chero nazvino ndikasvika padzimba dzehama dzemwana uyu vakasiyira baba vake mukaka kwete vamwana aba mukuru vanani vakasiyira baba vake mukaka hapana kana wana anoshama muromo wokungo wongoita plan yekuti dai tambofamba nemwana uyu kuti dai tambodi vangatondichovhera kuti pamwe kuchipatara pone zvokuti mbotasawo zvipamhepo hapana ari kufamba hapana ari kufamba nokuti patakambofamba tiri komusha kwavo akambohakwa mhepo iri paari ikataura yakataura zvevanhu vekusiyirana nababa vake mukaka izvozvo pakataura zvo zvakasara pane stand yakanga ina baba vake kuHarare kuzvakataura pamwana uyu. Saka haipa pakaipa hapana ari kumbotaura zvokurwara kwamwana zvekuti mwana izvino zvasvika pakuoma akaoma akanga ari muchena anenge anoda kunzi mukaladi asi zvino kusviba kwakaita kuoma nezuva kugara pazuva akaoma muviri zvokuti so ndikamutarisa daily ndomutarisa hana yangu iri kurova kuti pamwe chero panapa sekuru vachimupa mushonga kuti anzi mwana wanga abatsirwe asi asiri kumwa mvura pamwe chingamuuraya dehydration ndozvokundinetsa ndombozama ndomboita salt and sugar solution kuti ndimubatsire but pandangoda kungoti mupe inenge iri hondo zvondotoshaurika parisi panapa anogona kuita hondo zvokuti anogona kungorova kana maglazi kana akatouraya chimwe chinhu ndokutyisa kuri kuita mwana anorwisa zvokuti pamungamuona kakangodaika kana akurwisa pana pakavati akasungwa zvokutomboiswa njema dziya musi wati ambotanga kuti arapwe panapa akamboatsamwa zvokuti akavati achindorova anobva vati achiti iye asingatauri anovati achitokutuka kuti uri kuitei neni pano saka indotoona kuti mhepo yakaipa yekuti inenge ichitondichallenja ichitoti wauya kuzondirapisa wauya kuzondibvisisa pandakagara pamwana saka pana mabvisiswa mumberi kubvunzwa nen'anga idzi handi vanhu ukona tsika mutata vakabvisa yemombe vamwe vakabvisa kupana pamabvisiswa vamombe panapa ine ndakasvika ndikabvisa ndakabata rauke kusvikisa pano pane sekuru akataura neniwo zvavakataura kuti tibatsire mwana panenge pachidiwa kudai asi ine ndakachema nasekuru ndichirevesa zvepasi pemwoyo wangu kuti inini sekuru ndikangoya ndabva nemwana wepano kutotarisa kwatinogara kutoti ndabva zvachoseka shuwa mwana waina kutondirasira mwana wangu inini handinotori muchena wekuti kana pakupfuya ndingataura kuti ini ndine mbudzi kumushande nchiyepa handina mbudzi handina mombe kuda ndingaite huku 2 nemangarukuni 2 handina pandowana mari yekuti ndingabatanidze mari inganyasodiwa pakuti pashandwe basa rakakura zvakadai basa rakakura risiri kutambawo zvechokwadi zvekuti ukangoona kuti munhu angangoti ndingangokuporesera munhu akadaika aiwa izvo zvinoitwa mweya waMwari saka sekuru havana mbondidzinga pano pavakanzwa ndichitaura zvandakataura sekuru akangoti mwana wandichamubatsira aiwa zvinotenda ndosaka ndatirega itivhunze tizonzwa kuti pamwe mangari kuna angazotengeswa kumusha uyu plus ini chakanyanya kundipa chivindi mukushaya kwangu ndakati ndiri kugokwe muroora wangu achindiudza angoti mama zvinoita dai mambwana maenda kuHarare mai kuHarare kuna sekuru Kanengo vandakaona pamavhidhiyo kuna sekuru Tashu saka ndazonzwa futi saka muroora wangu akati kuna sekuru Kanengo aitotaura zvokuti ndakaona vhidhiyo ravo vanzi kumarondera kwavaitora zvirwere kati vaidii asi vane vamwe vanhu vavakatotizvo mugotevera kuHarare ndigokubatsirai for free ndakanzwa shoko iro ndichiri goko saka ini zvakaramba zvingondipawo chivindi ndikati inini zvinonooma zvinongonooma ndatosvika kwandasvika ikoko handitiya aiwa no pakanaka sekuru mamunzwa muzukuru wenyu ati aya makakachema dambudziko rake mukarigamuchira ko tingaite sei takatumwa apasi pese
tinoda mari ishirikadzi. Inini ndakakura ndichichengetwa namai masira amai vangu. Handina kukurira parugare, ndakakurira panhamo. Saka munhu akaya nedambudziko rake ndokasira kunzwisisa bhozi ndorangarirawo kumashure kusituation yandakambosangana nayo. Kuti uona munhu mukuru akaita nge adai achichema kuti handina, no, garai reke tione toita sei tibatsirane. Chikafu everything ndichiuya ndotobvunza kuti adya here, mapiwa chikafu here, pane pari kushota here, pane zviri kukunetsa here. Sekuru hapana, mwana ndiri kumuziva ndechitoona kuti manoita sei, vakomana ipai mushonga chi muzukuru. Ndinovavarira kuti zviite zvakanaka. Ndinoziva zvangu kuti kuna vamwe vanhu vanobvundira manzi vanoda kusvibisa mvura. Chinondinakidza mani chekuti kana pakaita munhu anokanda matombo muground ichitamba bhora, vanhu vanobvisa matombo aya vachituka. Pandiri panapa handitukike uyezve handishoreki. Kana munhu akandituka handikwanisi kudzorera, ndinongotarisa, handikwanisi kuva nemhinduro. Ndinongoti vadzimu naMwari kudzwai, basa ngariende mberi. Saka dambudziko iri ndakaritora kuita rangu ende ndakarigamuchira. Saka vari pano, saka panhasi tichavasunungura mangwana vokwanisa kuenda kunoona chifi Njerere. Kana vabvuka chifi Njerere, kana vashayiwa mari, ndichavatumira mari yacho chisema mudzofoni. Manager wamba achatumira mari vauye tibatsirane. Izvi zvinoitwa vaya vanoverenga Bhaibheri, shoko raMwari yare. Kuna John 9 anzi vadzidzi vaJesu vakanobvunza naye Mwari, ko kuti munhu uyu aberekwe riri bofu kuda kwaamai vake here kana kuti kuda kwaMwari? Jesu akapindura akati, ayo izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe. Kana vauye zvakaitwa kuti mabasa evadzima aite sei? Aoneswe. Kuti zvinopera. Aya, tinotenda. Aiwa, pana munhu uri kuda kuzadzisa nchiti chokwadi pano takagara. Nekuti mukufamba kwandaita nemwana uyu, kutaura kwandiri kuita ndine kumwe kunobatsirwa vanhu kwandakambosvika muna Juni. Sekuru ikoko uri unenge uchigadzirira kamari kako uchisungira kuti ndoda kunosvika mwana wangu abatsirwa. Chokwadi ndakanosvika ipapo ndikasiya mari yandakasiya. Ndofunga ndakasiya mari yakaita 170. Asi ipapapo waitopuwa sadza kamwe chiri pazuva nekabheji manero. Ndipo waipuwa sadza iroro. Masikati ese hapana nokupa sadza. Ndakagara pamba ipapo 3 days. Ndichirohwa zvibhagiri nemwana wangu. Mari ndasiya kuti mwana abatsirwe. Ndikasvika pakubvunza kuti saka zvinobva ari kurova kudai, saka ndiko here kurapa kwacho matomubatsira zvatoita here. Ndikatanga kutonzwa mabhiri ekuti muri kudiwa jeradema, makatengere jeradema, pari kudiwa mari yemombe yasekuru 400. Kwandiri kumusha mandiuziva kuti mari inongodiwa yenhamba yakati yandabisa kaye ndopega pandandinapo. Plani hapana. Ndotovata ndakatora rimwe sadza rakapora ndotoisa muchipepa, ndotoisa muchihendibhegi, ndotoviga ndovata ndakatsamira kudai mangwana unotsvagira mwana wezvimukaka udya sadza. Asi mari watobvisa. Chokwadi kana anozokupa kapeti yekuti udzise mudumbu zvatikuitwa pano pasekuru vangu. Aiwa, pano pasekuru kanengotigera. Sekuru ngavaramba vakadaro nemwoyo wavo wandiri kuona. Iyo ndakaona mwana wari kubatsira pano ane ziso. Ndakazviona futi ndikangona kuti hazviitwi nevangani. Aiwa, sekuru vanobatsira. Ndinozvitenda. Tinotenda.